dzimwe miko dai marega mai vanonzi Mavis Vanda vabatwa vachidrena ropa remwana ravanozoshandisa kunotengesa kuMozambique. Who come back to your channel, please don't forget to like and subscribe. So amai ava vane 33 years vanoshanda pamusika kuGokwe, asi musika wavo wazozikama kuti aiwa yanga iri front nekuti vanenge vachida kuwana access kuvana vanenge vachitenga vachidarika ipapo. So mai ava vari kunze vakadhonza mwana ane 10 years vakamuisa pamusika pavo ndokubva vatora tsono ndokumutora kagumwe kake kadiki ndokubaya kutora sample yavashandisa pa HIV testing kit zvaita kuti mwana arwadziwe ndokubvapo achimanya. Vanhu pavamubvunza kuti konde ipi iri kuitambika angoexplaina kuti mai ava vari kumutora ropa. Zvisinei pane vamwewo zvakare chana chikomana chakange chadhonzewa ropa chikabuda mumota chichichema. So paabvunzwawo mwana uyu abva angotaura kuti mai ava vandikweva ropa rangu. Pakumanya kunotarisa kuti chii chiri kuitika pana mai ava paonekedzwa zvakare pane mamwe mapints avanga vatova nawo. So vapiwa 24 months mujere, which we feel kuti it is not fair akomana. 24 months here guys. Nyaya yeropa inyaya yakaoma zvachose. Munozwa kuti chero tiri kuzvikoro uko kukanzi blood transfusion isusu ma 50 kgs taitonzi aiwa imimi ndai mundodla zvimwe because ropa renyu haritori shomawo muri kuzvitamburira. Zvino kana wabata mwana ne 10 years kwakumutorera ropa rake rekundotengesa kuMozambique according to what she said. Vane vanhu vavanotengesera ropa iri kuMozambique ndokwa vanozondobata miko dzavo zvabatwa pane mamwe machatsi avo azolikiswa panyaya yacho. 24 months chete here asi vanenge vasina kupara here mhosva naimi. Vamwe vanopa 30 years pasina zvavaita. Majaji, I feel like you are not fair. Munhu unga atogara mujere. What if achiinisheta mwana kusatanism okumupa zvirwere? We never know kuti injection racho yaakashandisa yakaita sei. Mwana ngatoitwa matest nekuti kana kutongopuwa ma prophylaxis kana tono ichiko iyoyo yekuti zvidziviririke nekuti akabaya vanhu vanganiko nemuchimushina chake ichocho chepasi pemuti. Guys, ishoma idzi dei vaita kana 10 kana 15 chaidzo dzekuti ambogara azive kuti ropa revanhu iri valuable. Haungobati uchibira vanhu ropa vachizvifambira wese vana vadiki. Vanhu vakadai ava ndo vanotoba vanhu kundovadambura upisi madiro acho emari akaoma. 33 munhu akutoita hunhu hweugunvoster wakaipa kudaro. Zvinosemesa, zvinoshura. Do leave your comments on what you think.